panguva inoyi vanhu vakatsamwa, vanhu vari kuvava, vanhu vari kupopota zvinasi kuda pachena kuti vanhu vanonokerwa nechange. Panguva inoyi zviri pachena kuti VP Kosano Chiwenga is against Zvigananda, but at the same time people they are very angry nokuda kwokuti it seems like the general panguva inoyi ameno kuti vari kuleza or kulenga panguva inoyi vanhu vari kuzvibvunza vachiti what is he waiting for? Kana vari kuti vari kuda kuisa action, why are they waiting? Why are they delaying? Ndisatambira mashoko kubuda panguva inoyi abvunziwa aiwa kuvagari venyika yeZimbabwe noti wasubscribe or like on the bell icon. Zim ai yabuda ikabuda ikanyora ikati Tagwirei more powerful than Soko. Ndobvomira vakadaro topinda macomments. Panapa topinda macomments vanomudanyira chiti newe unoti anenge iye is living luxurious life Chiwenga, iwe watambura kurumwa netsikidzi basi kushandiswa neZANU PF mwana wezvigananda. Vanopinda vachiti anenge angofawo because vatiregerera varivo vakazviisapo mafungiro emumwe vanopinda achiti Chigananda ndiwe une pfungwa dzakaora kudaro. Vanopinda achiti zvinenge zvave kuda polisi. Vanopinda achiti what if they don't do that, what will happen? Munhu umwe vanopinda achiti doesn't change anything, semufanana. Why do you think like that? Vanopinda achiti kungofa zvirova. Vanopinda anyora achiti iye Chiwenga haasi Chigananda here. Vanopinda achiti hatinei nazvo, Soko rakapusa. Vanopinda achiti totanga hondo. Mashoko ari kubuda panguva inoyi ari kuonekwa kunzi kunyange kune vamwe vanhu vari kuonekwa kunzi aiwa vane full support kuna VP Kosano Chiwenga vachiti aiwa general vanogona kuita something, but at the same time tikuona kuti the same people kune vamwe vakatotsamwa vakatogumbuka vachiti why are they delaying. Panapa kunoonekwa kunzi people, and it is very clear kuti the current leadership iripo yakaiswa at the same people who are against it, the likes of VP Kosano Chiwenga, and people are saying you are the one who installed the leadership and now you are complaining. What are you waiting for? Muri kuregera kuita action kana muchiona kuti action is imminent. Pinai comment section medu mudzimafungiro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.